tichienderera mberi nerungano rwedu. Takasiya Chipiwa akunda miedzo yenjuzu paaipiwa chikafu chinosemesa, chikafu chinonhuwa, chikafu chinotyisa, achirya makonye iwawo, achirya nyongorosi idzodzo kuita dzokuputisa, achirya sadza rakashisha, rakavhuvha, rakashagadika, asi aingorya zvakadaro. Mazai egarwe, mazai emipurwa ayaputisa ari mambishi kudero achingorya. Vamwe vanhu vakanga vatorwa nenjuzu vakatadza kudzoka nekukonewa miedzo yavaipiwa, vaitomuseka vachimusvovoredza vachiti tafanana tafanana, vachimurambidza kurya zvinonhuwa, vachitomuchemerera kuti dai arya sadza rakabikwa zvakanaka jena muponesi kana mupunga pamwe chete nehuku ine muto wakatsvukirira, asi iye airamba sezvo akanga achiteerera dzidziso dzavakuru vakanga vamudzidzisa kuti kana wazotorwa nenjuzu ukunde miedzo, usada zvakanaka, zvidzikise, zvininipise, uchida zvakashata. Ngano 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 ngano. Saka zvinonzi njuzu iya yakanga yauya naChipiwa, payakazodzoka ikawana akunda miedzo, hanzi yakafara. Mandega akafara achiona kuti Chipiwa akanga agona kukunda pamiedzo yake. Chembere dzenjuzu dzakachizodzidzisa iye Chipiwa kushopera. Imwe chembere yaiva shasha yokushopera, imwewo iri nyanzvi yokurapa. Dzose dziri mbiri dzakamudzidzisa kushopera pamwe chete nokudini nokurapa. Chipiwa airatidzwa kushanda kunoita hakata, achinzi atevedzere kushandisa hakata kusvikira odzigona. Akaziva zvinoreva hakata dziya dzinoti kwami, neimwe hakata inonzi nokwara, nehakata inonzi chitokwaradzima, pamwe chete nangwena nachirume. Akazivavo mishonga yose yokurapa musoro, mishonga yokurapa mazino, mishonga yokurapa nzeve, mimwe mishonga yokurapa chipfuva, mishonga yokurapa midumbu, pamwe chete nemarwadzo ese kusanganisira nekurashika njere chaiko. Akadzidziswawo kutanda ngozi nemweya yetsvina, mweya inonetsa, mweya yemasamuriswa, ingava mweya yezvikwambo, mweya yeushereketwa noushinhirwa hurimo mumadzinza kana munharaunda matinogara. Ngano ngano ngano. Zvino kuzoti Chipiwa uya ava kugonesesa zvokurapa, akanzi azvirape. Kunyange dai zvichinzi n'anga haizvirape, iye akanzi kuti tibone kuti iwe wava kugona kurapa, chizvirapa. Zvirape nemishonga yokusuka svina yose yetsvina iya yawakanga warya. Chipiwa akashandisa mishonga iyoyo yaakanga adzidziswa zvikatoitika. Apedza kuzvisuka mudumbu, Chipiwa akapiwa gona rouchiremba, gona roun'anga, gona rourapi. Gona irori raakapiwa raive nerunyanga rweng'ombe yaakapirwa nayo. Zvichireva kuti paya paakanga atorwa nenjuzu, hama dzake padzakaenda kun'anga yadzo, Karimanzira yaibudirwa neshavira yanzi Muzimani, yakanga yavayambira kuti chiendai neng'ombe nhema mundoisa padziva uye musachema, nekuti mukachema mwana uyu haadzoki. Ng'ombe iyoyo mondoisungirira padziva yorara usiku iripo. Mangwana pamunouya kuzotarisa mukawana ng'ombe iyoyo iripo, zvinoreva kuti njuzu dzaramba kutambira chichemo chenyu, saka mwana wenyu Chipiwa haachadzoki. Asi mukawana ng'ombe iyoyo isisipo, zvinenge zvichireva kuti yatorwa nei nenjuzu, dzabvuma chichemo chenyu. Zvinova ndizvo zvakaitika. Njuzu dziya dzakanga dzanzwa kuchema kwevanhu, chichemo chavo pavakaunza ng'ombe, ndobva dzatora ng'ombe iya dzikatoiuraya ng'ombe iyoyo, nyama yakatoryiwa mumuzinda wenjuzu. Saka zvichembere zviya zvakabva zvatora nyanga iyoyo yeng'ombe ndokugadzirisa gona reurapi, rouchiremba, roun'anga, ndo ravakatambidza Chipiwa kutaridza kuti akanga akunda pakudzidza kwake kuzova murapi.